At Slime Media, we say building bridges. There's no way building bridges kunoti Slime Media, vanoti hanzi igango kana kuti vanoti changanibeki. Apana anoti aiwa inini handina kupiwa mukana wekuya paSlime Media. All programs are aired on Slime Media fairly and independently. Nasi Trikubi, but before we talk to the men that we have in the studio, every time we go live, for you not to miss any of our programs, please like our Facebook page so that every time we go live, you will get a notification. And also remember to share and invite your friends so that they will never miss some of our exciting programs. Title maiona nyaya yatakutaura nezvayo nhasi ndeyechi hanzi monitoring mirror. Zvichirevei aiwa vatendi kana usiri mutendi isu veSlime Media tati aiwa pane nyanzvi kana kuti ana mazvikokota kana kuti vakatumwa kuzoita basa iro. Regai titaure naApostle IK vanyatsotitsanangurira kuti chii chiri kuitika kana kuti vanenge vachitaura nezvei kana vachitaura nezvenyaya yemonitoring mirror. Asika regai timbovabvunza Apostle IK, mazuva anga awanda tiripo makasimbera iCovid kana kuti iCovid handitika munhu wese amunaaza COVID ari mulockdown handitika rese basa raMwari riri kuitwa zvakanaka. Tikutenda Mwari nezvinhu zvikuru zvavari kuita, vanhu vari kusunungurwa uye basa riri kukura. Handitika kuno munoshanda muri kupi vatendi vabvazoti nhasi tiri kuitira interview yedu kupi? Kuno kuHarare kuDonview, but maservice edu anoitirwa mutown pakati pedhorobha muna Albion Chinoy Street. Handitika nyaya yatati mboya timbotaura nezvayo mukurarama, hanzi munhu wese akazvarwa nemukadzi anosangana netwakawanda wanda. Tingareva kuti mweya yakaipa here, vamwe vakozotsvaga kuti chii chiri kukonzera, vanogona kuenda vanopiwa mhinduro dzakasiyana siyana. Imi mati pane zvamunoziva nezvemaspirits waya anenge achishandiswa kazhinji kuti upenyu hwemunhu husanyatsoti kana husanyatsochena kana mablessings ave anovharirwa. Tiri kutaura nyaya yezvemira. Chii chinenge chichiitika muspiritual world? Chokutanga ngatoti munhu wese akatera kuti azive kuti chido chaMwari uye chishuwo chaMwari uye zviri muurongwa hwaMwari kuti ubudirire, zviri muurongwa hwaMwari kuti ufare, zviri muurongwa hwaMwari kuti zvinhu zvako zvaunobata mumaoko ako zvibudirire. Saka pose paunotanga kuona zvinhu izvozvo zvakupikisana nepfungwa yaMwari, unoda kuziva kuti pane muwengi apindira pakumisa pfungwa yaMwari paupenyu hwako kuti isabudirire. Saka chimwe chezvinhu izvi ndambotaura ndichiti tinoiti strictly warfare, strictly spiritual warfare, kureva kuti zvinhu zvatinodeploya kana zvatinoshandisa taakudzosera kana taakurwa hondo pamweya, asi zvinhu zviri physical, zvinhu zvatinorwa nazvo pamweya. Uye kuti ndoda kuti vanhu vazive kuti zvinhu zvose zvinoitika panyama yako zvine zvatangira mumweya. Saka ukasave neauthority kana kusave nekuziva pazvinhu zvakawanzika, ucharamba uchichema pachichida mhinduro isiri kure chaizvo iri pedyo newe. Ndosaka shoko raMwari chiti vanhu vanopara noda kwekushaya zivo. Now nyaya yemira tinoti mamonitoring mirrors. Makatarisa mirror iri, if you look at this mirror for the second, if you look on this mirror iri rakambonaka kana tichishandiswa kutarisa kufesi kwako nekuisa mumba pawardrobe, but rakanga ramumaoko emuroyi rinokwanisa kushata ndava rinenge rave TV. Saka uchaona kuti kune vanhu vakaiswa matreka sezvatinongeta mota dzedu kuti nikesika ribiwa mirror. Yes, it's just a mirror. Now mirror rinokwanisa kuspiritualizwa, kana tichiri kuspiritualizwa raakushandiswa zvinhu zvemweya remushopirore. Now chavanoita kugarisa mirror kana kuti grass iri mushiraini yavo kana mumba make kana pavazvisarudzira unoda kurigarisa, but tanotanga kushanda kutarisa vose vaiswa pariri. Saka unokwanisa kuri kuAmerica wobva wakonectwa ipapo
uri ku-UK obva wakonectwa ipapa uri kuharare obva wakonectwa ipapa chavanosaka kuti vari connecte apa rakumonita musachiti monitoring mirror rakumonita kana kuti rakuronda tsoka dzako kuti uri kuenda kupi chii chinoda kuitika mulife yako. Saka vamwe physically muupenyu hwavo vanotoona kuti pane chinhu chinomuvha mumiri make, but chinhu ichocho hatifambe every time. Chine nguva yachinofamba. Vamwe chinofamba every time paanofonerwa call ine chekuita nezvinhu zvakanaka, maybe apromiswa ingave project kati apromiswa ringave basa. Moment yaunoreceive dzatinoti good news, chinhu chocho chinofamba mauri. Kufamba pachinofamba mauri chiri kuripota kuti kune zvaakuitika. Saka uye anotarisa pamira pake kuti chichoda kuitika kuna chipo chinotoripota kuti kwaari kuti mira rokubvarataura kuti iwe ovhatanga bhoza akaswere zuva risakatesamira andimona. Saka pachinomuvha kwauri chinosenda signal, isignal. Saka munhu akaita ndechii chinofamba mumiri mangu, ndechii chinofamba mumiri mangu, chaasi kuziva chinhu ichocho chinomonita upenyu hwake. Saka pachinomonita chinosenda signal kumira rere, uya muridzi wemira wotarisa kuti pane zvakanaka zvada kuita una chipo chii. Ndosaka muchiona kuti kune vanhu vanoramba vachidisappointwa every time wakuda kubata munana vavo yatinoti niemisi, kuti atouimbiswa kuti mangwana kupa project otoenda kuba achifara mangwana kuseni paanofuona ozati anochimbomira pongoita zvinhu zvotanga kuitika pakoni madelays, but chinhu changa uchida kuitirwa iwewe wozotera kuti after 2 weeks oda pane munhu atozochiitirwa zvawaifanira kuti zvine munhu achiitira changoitika ipapo watariswa kubudikidza nemira iri lakutarisa womisa kana toita kuti munhu weyo akaida kuita zvakanaka ambounzwa kuboekana kana kuneta kana kuwenga. Saka unotanga kutakura gore rinoita kuti vanhu vakuwengi. Saka tinoona kuti vanhu vanongondiwenga padandira zvandinovaitira, because ropafadzo yese inobva kuna Mwari but inouya nemunhu. Kureva kuti zvinhu zvakanaka zvinoitika kumauri unofanira kusangana nemunhu anokuitira chinhu chakanaka ichocho. Saka mira rinotanga kutarisa kuti vanhu vese vakaiswa munzira dzakona Mwari vanofanira kukuropafadza kana vanokwanisa kuisa kune the next level, vanove nemwoyo wekushaya hanya newe. Okay, ndibvunza. Saka vanhu vanenge vaiswa monitoring mirror, vanhu vanosungirwa zvinhu izvi, vanhu vakagamuchira Jesu here semuponesi, vanhu vanotendera kana kuti munhu wese zvake hazvakasana nekuti unotenda zvipi unongoiswa imomo. Chinonyanya kunzwisa tsitsi wakatora munhu asina namate zvitori normal. Okay. But chinonyanya kunzwisa tsitsi kune vazhinji vari mumachechi vanonamata mwatori nemaposition but vanomiswa nemamira ivaya. Chinoita kuti munhu ave neauthority kana ave nesimba kana ave nechikuriri pamusoro pechinhu kuziva chinhu chaari kurwisana nacho. Saka vazhinji muchechi vanobati kuti hakuna chombo chakagadzirwa chinondikunda, but asingatozivi kuti chombo chacho chikumboshandiswa nemuwengi ndechipi. Saka zvinobata vari muchechi zvinobata futi vasiri muchechi. Saka uchaona kuti mune family inokwanisa kunge yakaiswa yese yakakonectwa paconnector iyi yakonectwa ipapa hakuna anobudirira. Hamusati mamonyera kuti kune family inoti vana vese vanomitiswa vakugara pamba vanhu vanonosiya vazukuru panapa wese vachinoshanda ukazvoisiya vazukuru panapa zvove chinhu chirinomuma wotochigamuchira hazvisi normal. But chinhu chiri kuitika kune munhu kana kuti kune mweya uri responsible uri kutarisa munhu wese kuti akuda kana munhu yasarira kuroorwa mutomboone kuti pane zviri kuitika. Moment yaanopinda murelationship ndo paanotanga kutariswa kunokuti right nguva yavo yekuroorwa yakwana chitarisai. Saka munhu anonyengwa nemusikana kuti anonyenga musikana. Moment yaanotaura nyaya yemuchato girazi rero rinoripota kuti kwakutaura nyaya yemuchato kune vanhu vakarambwa dhera ndavapiwa date rekunorora ochiba tandinachanamitira mukomana wayo ndinachanamitira musikana wayo. Pane imwe shasha yakangonotarisa pagirazi akati muda kuita sei takati varorwavo. Saka waiactivata girazi ravo all of a sudden mukomana wako akamubvunza even nawo mumwe natondira so akabvunza kuti murume wake akamusirei akati hapana akangobuda chimungarira kubasa akabva atoendera zvachose ende watisa kuti ndio maendero avanoita maybe wamurelationship 3 vose vanoita same way. Saka zvinhu izvozvo behind the scene kune zvinhu zvakawanda zvinoitika but vanhu vazhinji vanomhanya kuda kuataka. You know when most people vanoda kutaka kumhanya kupwanya kana kuataka hazvina kudzidziswa kana kuti havana kuzviziva. Inini oba ndakaziva zvinhu zvauno handina kuzvimuka ndazviziva zvinotora nguva yakadzama naMwari uchiratidzwa zvinhu izvozvo kuti na. Saka uchaona kuti kune mumwe munhu
every time panoenda kubasa pano anotoenda kuinterview otointerview otonzi wapasa interview apasa interview ndo message yakupedzera kunzwa iwoyo haachaona even akaunoti muchandidainza for an appointment hachakudainza kusvika gore 3 years ende saka even vanomoniswa mapromotion kuti akapinda basa but chimekai sure kuti apinde apromotwe kana chimekai sure kuti mari yake yese anobata inochedza saka anoshandisa mira iro kufuridza mari painopinda mumaoko ako kana kupinda muakaunti mako vanoblowa on this mirror varikublowa pamira varikublowa mari unoona kuti mari yako inongouya ichimhanya aiuye ichinomira inouya ichimhanya aposto munhu yakati chiti chinangwa chake ndechekuti chiite sei ngatiti kuda kuti iwewo dzenza kana kuti mhuri yakakwenda isabudirire chinangwa chako iwewe ndechei? John chapter 10 verse 10 Satan akaya kuba kuuraya nekuparadza. Agenda ya Satan iri very clear. Agenda ya Satan ndeyekuuraya, kuparadza nekuba. Akasaita zvinhu izvozvo haasi kushanda. Saka satisfaction, evil will never rest until it destroys good. Evil will never rest until it destroys good. Chinoita kuti muroyi ave muroyi kushanda kuti ma-early stages emuroyi anotanga ine jealous. Kutorwadzeko kuti iwe wakatenga mota ini ndisina kutenga mota. Vanotenda kuti zvakanaka zvinoitika anyway. Saka like mataura kuti jealous inotanga nekutaura yakawa kuti action chaungatoziva kuti munhu wemuroyi unoona chii. Vanokwanisa kusataura. Okay. But mumwoyo mavo vanenge vachichema vachirwadziwa. Okay. Vachitarisa kuda kuti vari kutarisira zvakashata zvaimboitikirei zvakanaka sei vana vachiroorwa sei vana vachana mabasa sei vana zvinhu zvavo zvichifamba izvozvo zviri enough kuprovoka kuti munhu asimuke pamba pake anotanga kubata kuti imwe mhuri ichene. Saka haristori talent rekuvhara mablessings emwe family unotozvitora kuna samani kuti inini ndoda kuti ndiite zvakadai. Ukaverenga nyaya yaBalaam naBalaki pane mumwe akaona kuti kune rudzi rwukuya ndoda kurutukirwa asina handina simba rekutuka akanotsvaka ane simba because haasi munhu wese zvakafanira watora glazi rako wada kuona unokwanisa kusaona anything utozviona iwe because kuti zviitike unotozviona iwe unozvitokuratidza kuti hauna kuzora mafuta kuti zviitike kune zvinhu vanofanira kuziva zviri spiritual. Saka munhu anokwanisa kuona kuti tapfuma neni akubudirira pandoda kumuwisira pasi but inini handina simba rokumuwisira pasi saka anonotsvaka kune vane simba kuti vamutukire oudzwa zvikunzi ora tigire mombe kutokuda keje tigire mbudzi tigire huku oti saka ndoda kuti potaurwa mashoko nzi pavanhu vese varoda kuti ukuwadze ndewapi potaurwa mazita avo motanga kubuda pamira ponzi uyo poonzwa dzimwe otobayiwa ipapo munhu otofa kana kuti munhu zvake zvotowira pasi. Chiri kushandiswa chi imirror to monitor you. Okay. So you can be monitored by this mirror to destroy life yako and the purpose kana Satan akudestroy atoshanda. Saka vanhu vazhinji vanenge vachifunga kuti zvinhu zvinongoitika zvinhu hazvingoitike but ngatizive chimwe chinhu mirror rashandi rega. Now mirror rakatarisa marriage yemunhu vanozotora marriage yemunhu iyo woisa muhari ndo vanozopindira hari idzi. Now hari iri kupinda papo wamonita zviri kuda kuitika mulife yemunhu ona munhu ane glory ane mikana yekubudirira torai mikana yake muise muhari hari kana yaiswa muhari paipai dzwani dzedzovharwa. Saka nokoti mhiri kwemakungwa nyamba kumusha pachiota kune hari yakaiswa pasi ine life yako ine mabasa ako saka unotenderera uchitenderera hakuna chinobuda. Why? Because you are already arrested wakasungwa but hausi muchikurubhi but uri muchikurubhi yemweya yekuti hakuna anozoti munhu ari mujera hakuna chaanoita even ukafunga you cannot implement pfungwa dzako. Saka kune vanhu vane maideas mahombe but because vari kumajera wakaiswa majeri nemamirari saka zvinhu hazvimbobve zvakafamba because uri pachi wakabatwa nemira saka mira iri riri dangerous saka isusu toita sei. But the other thing that good news also, I call it also the prophetic mirror. What it can also do, this mirror, if you come in person for deliverance, I can make you see who is doing whatever is doing to you through this mirror. I can make you to look at this mirror
then this mirror will take you to your enemy's place. Rokuratidza kuti vakatora chakati vakasungirirwa pakati ndotokudza kona zvawakaita, undo it. Saka mune tomboti auya ndokuti ndauya kuti zvinhu zvangu imi mabata mumweya kuti ndio zviripo, saka ndoda kusensamira munotanga mati makanzelingi because ndakazoona kuti ningi ndiye ari kudai so obviously hasha dzaunogona kuita ipapapo kumberi kunogona kuzamira muchi. Ndinotanga ndatotaura newe ndokuudza kuti pane zvinhu zvisima secret pane kuti vanhu vasingazive. Muvengi wemunhu wese munhu wemumba make. Saka obviously dzimwe uchaona mumwe munhu maybe atokupa mari yebhazi yekuya saka chatinotsvaka kukuudza kuti uzive kuti nyaya yacho haisi panyama. Ukanobata demo kuti unopedzera kuchikurupi iwe wacho wakatotadzirwa. Saka kukudzidzisa kuti hondo dzacho dzinorwiwa sei, then tomeka sure kuti wagamuchira kuti hondo iyi haisi yepanyama. Usikuzoenda kuna baba munini wako kuna mukoma wako kuti ndikuzviziva iye angasasagara anything kuzviziva, angodzokera futi kuya zvaaita usiku kuti ndikuzviziva. Saka now unoziva kuti muvengi wese kana azikanwa ave vicious, auda kutoeliminate. Saka kuzviziva kwako kunofanira kupa iwe advantage kwete kupa muvengi advantage. Unomupa sei advantage? Unomuudza kuti ndakubata hai nhasi zvatokuda paapostori aike kuti imi ndimi makatofamba vakatodaro usati waequipwa uchifanira mangwana chaita action iwe usiku vanokuitira action wakamuka usiku. Saka obviously there's an element of counseling and informing people. Uye unoona munhu wakutaura naye kuti capacity yake can they handle it or ungodhila ne-enemy iye asingazivi ozongona ma-results ake. But azvityise kuona munhu hama yako mumira wachera kuzoona iwewe wauya manje kwaapozobonzi ka kutanga kuona baba munini amai guru tete mukoma vachiita matricks aya. Unoziva ndaidhiliva mumwe munhu akauya zvese zvaitika marriage yake zvaikonzerwa naamweni wake and iye aida amweni wake. There are two people that I remember vividly. So munhu akatanga kuona ndaamweni wake wachiita action wachibheja so kuti iwewe handidi kugara unofanira kubuda pano unofanira kuenda. Mwana wangu akaita mistake ndikukuroora vakaenda kwavakaenda vakamusunga akatora jira vakasunga jira zvese zvaizviona akatora jira wakasunga pakati ndasunga marriage yako haina kwainoenda. Then I delivered that person anogara marriage yake up to the day. Okay, ngati singatazvi mazita chainetsa mumarriage make chii chakachasungwa naamweni kuti zvichida pane munhu akatevera zvinezvichi anogona achienda because handiti ana amweni amaclients saka pamwe varikuenda kuna godobori 1 vachipiwa vachi chainetsa ipapo murume waana angasaya kumba 2 akauya angave violent anga achinja anga asisina relationship munhu aitoda more vaaiconsider kutanga anga ari mai wake. Saivhen akaita mari chinjaro paanotanga kusvikira ndanga ari mai wake. And any setup like that, if you are listening to me, I'm not saying kuti vananga vasada vabereki vako. Any setup yakadaro iri wrong yekuti mwana akuda mai vake kudarika mudzimai, shoko ramwari rinototi varira vachasiya vabereki vavo vechinhu chimwe chete. Saka pane kumwe rudo rwaunoti kuwirirana kwamai nemwana hakusiri normal. Pese vanobata mari paanotanga kusiya mari ndevamai. Paanoda kuita anything ada kuvaka imba ada kutenga motikari anodiscussa namai. Nyaya inobva kwamai ichiya kumuroora. It's not a good setup. Saka pane mazvinhu zvekuti even vanhu vanotanga kutoona kuti mawirirana kuti mai ane mwana wavo pane something zvoita zifu mai ene muroora vanenge vasiri comfortable naye havatombode kumuona havasi comfortable naye. Izvo such scenarios pamwe pacho kune zvakawanda zvichiitika. Kuna mwana namai vanotoshandisa vana vavo sevarume. Saka eni mukadzi murume wake mukadzi acharoorwa nemwana vanove jealous naye. Saka vanoita zvose zvavanokwanisa kuita kuti vave pakati pemurume pemwana wavo nemudzimai. Patotenda Mwari, she was delivered. The other one anga ari baba vake vaitomushandisa. Akati apana vachifunga kuti stepmother vake ndio anomushandisa. Takati, why do you suspect your stepmother? Nzaiva because ndakati no, she might munokwanisa musingawirirani sevanhu vari kurira yokurira baba vako iye arira murume wako. But maybe hapana chinhu chiri evil chakaitwa nastepmother wako kunze kwokoti mukurira baba.
Then when we did deliverance, but then you saw akataka kuona zvakaitika zvinhu zvakaitika baba pandero akatina mombe dzawasingaziona nhasi kuti dzakaita kupi. But mombe dzo dzaitinirwa iye because Babaji was in business. Vachiitira iye kuti vari kuendesa mombe idzi kuti mwana uyu wakwanise kumushandisa ave chinoita kunge chipo mukadzi wezvikwambo zvavo. Saka mombe dzekutinwa dzichienda dzakatotinwa akatoita kuti iye arimemba baba vatina mombe 7 ende tenge tiriku. But nanhasi takavabvunza vataura mombe idzodzi dzakaenda kupi. That now you see kune vanhu vanoita kuti vakaipa because vava kuti neutsinye but havana zvinhu zviri evil zvinozoengeja mweya zvavanoita. Koita vanhu kuti havachikuratidza one of the ability yemuroyi kusakuratidza kushanda kwake akakona nekusekerera. Muroyi anetsika akakuona anokusekerera anokufarira but behind the scene achikuita zvinhu achitokumonda dzimwe nguva kusendera bata nepedyo neyo anotora information yaanomukanganisa. Saka when they come now zvinokwanisa kushikisa munhu ari kuzviona isatichazvisvika because we do it almost every day. And it's a means of dealing. Anything chiri spiritual chinoshikisa, kusangana nemutumwa kunoshikisa, kusangana nechipoko kunoshikisa, kusangana naMwari chaiko kunotoshikisa. Saka anything chiri spiritual chakauya in the natural chinoshikisa. But the good thing is munopa kubuda pane pachibudika. Ngatiti ndauya kwamuri unonza kuti kana munhu zvapuresa kaunona like ndoona kuti inini apostle tinowira but ndimakaita sei makandisunga ndopandati ngatifambei handi mune confidence wekuti apa mutize mbati tobva tauya tese inini nemuroyi wangu kuti kwamuri zvinofambisa sei munopafambisa sei ipapo spiritual munotoramira nache here muratidza kuti munhu wauya naye kana kuti munoita sei ipapo zvazvinoita pane chinhu chinonzi wisdom pakuita kwezvinhu zvose zvatinoita. Chinhu chinonzi wisdom chinoda kuapplywa everywhere. The purpose of it is to deliver. Even muroyi akatosvika panapa kune mumwe munhu anotosvika panapa achitori neintention iri evil but maybe the way that they are handled anototendeuka. Maybe kusati ambosvika kumira anotama tinoti paura kare chakwana anotama kutokonfesa ega kuti ndisati ndokupedzera nguva ndakaita zvakati. Saka masituation anonge akusiyana nesituation kuti yakamira sei. You cannot apply one rule to everyone. Mumwe munhu achimbosvika panapa kune vanhu vanosvika pagedha vasvika pagedhapo ndisina kutombotaura naye acto manifest ndisina kutaura naye. Saka I cannot say munhu wese achasvika panapa ano manifest but chandoziva munhu wese anosvika pano kana wapa mwoyo wako there will be a solution unotobetsereka whether waya nemunhu achakuenda mezi muroyi wako ari apa iwe uri apa a solution will be found. But zvezvo kuti munokuda kuti mese muchienda zvakanaka musina kukwadzana. Saka pasolution apa tichisenzesa mira ngatimbende kwaari machibasa radzonderei ndere kuvhara anokona kana yakadai so makasvika upenyu hwemunhu makasvika marriage yemunhu makasvika basa remunhu makasvika vana vemunhu munhu haasi kuzvibata pamiri akaenda pachiremba ari right murume sperm count iri right mukadzi zvise zviri right but asibata pamiri nyamba kune munhu akamonita nemiri akanoti okay ndizvo zvida kuitika ndobva wazvicollect ndobva waisati muhari waisa muhari ndobva wavhara ari tavhara kuvhara kwakuti vakutotavhara saka life yako kufamba zvako but yakaita sei yakavharwa kureva kuti hakuna chichabudirira hakuna chichasim kusvikira ari yapati. Ngatibakipa tikaenda kumusha kwedu mazivo hari dzakawanda dzinogara dzakadai so tikureva kuti takatsipikirwa kana kuti imwe display paklipa pokuti munhu anoita anopudza hari dzamai kumusha wako achiti ndosaka zvangu zvisiri kufamba. Imwe problem anokwanisa kuita kuti chada kuatenda zvinhu zviri spiritual or physical kuti opozi waziva kuti mai pane kuti wakakuisa muhari obva wasvika kuti ndinoipwanya chawapwanya ihari physical but hauna spiritual authority yekudhila nezvinhu zvacho zvakavhara. It's either wakuti kutsvaga futi imwe mhosva wokuti unozviparira futi nemaemotions zvinhu zviri spiritual hatite zvemaemotional. Now mahari eda kumusha kune mamwe ana mai vedu kumusha kwedu takakurira ini personal ndakakurira musha timwe kune hari kuti mbuya vanonga vachingova hari dzavo voisa mumba havana zvavaita iye hari dzavo idisplay yemumba that's how they display dzimba dzavo kumusha but poitawo dzimwe dzinokwasange dziri padisplay muchitofunga dziri padisplay but as long dziri kushandiswa nemunhu anoshina it's possible kuti vana munokwasange mutori mumari idzodzo but hatisi dzese dzamuri kuona dzine vanhu. Saka you cannot really say kuti hari yese yavaona ine munhu but pane inotoshandiswa kuda izvozvo. Saka pane vanogadzira hari dzekusenzesa pazvinhu zviri ivhu koita vanogadzira hari dzekuisa maflowers nekudisplaya kana kuti munhu anongogadzira hari chete iwe watenga ndonozoziva kuti
Ndoda kunishandisa. No, hakuna munhu anogadzira hari achida kunoishandisa kuzviri ivhu. Munhu akagadzira hari chaifunga idhora rokutengera vanhu veshu. Ina ndezveyapa napo. Munhu akaigadzira zvinozotiyapa tanapostori. Saka anozoibata ane chinhu chakuda kuishandisa ndiye anoipa assignment. Saka ndikatitora hari inyi ndakatoda naye maruva angu kana hapana problem. Okay. But kana tatanga kuti taidedicate yave spiritual yaane assignment aisisi hari yave tool yave weapon. Saka inove weapon musatanic world kuti vanodzishandisa kubata madestiny evanhu. Saka munhu ana paanoenda anoda kuti adaiswa hapana ada kuti akaenda kuenda unotoenda kudeliverance service vaida deliverance service yemunhu asina spiritual understanding yezvinhu izvi chaunoita kukudonha nekuwira pasi nokunzi say I am free wodzokera kuti kumba zvinhu zvoramba zvakabata wotoprofitwa kuti ndikuona marriage ogochembera une bhegi rezviprofita so simply because kune marriage yakabata chiprofita chako hali yakabata chiprofita chako. Nhasi tirikutaura naapostle IK kuti vanyatsotitsanangurira nyaya yespiritual warfare sekutaura kwavaita vatipa nyaya yemira kutiudza kuti aiwa pane vanhu vatingati vane misikanzo vanhu vanoshereketa vanhu vane jealous shasha dzekuroya vanogona kuti vachikumonita nenyaya yemira vagobvisa hari igopiwa assignment kuti zvinhu zvako zvisafamba but chinhu chese chine solution. Regai chinzwe naapostle kuti kana okay tomboti uri kumonitwa kuti une masigns as an individual aunogona kungoona kuti ndofunga zvinhu zvamba zvisi kufamba nekuda kwekuti ndakasungwa. They are very, I can say this, they are very defined, outlined signs that you can see. Okay. Haudi kuona vision kuti uone zvinhu izvozvo. You can just observe your life, kutasa life yako. Ukaona life yako ine pattern in so defined, unozati next year, last year ndakamiscare. This year ndenda miscarriage. There's a defined pattern. Ukaona uchipinda basa unoshanda 3 months, haudarike 3 months. Kune vanhu vasina shanda hadarike 3 months. 3 months andodzingwa basa panze rinopera. Ukaona pese paunobata mari, at any time yaunobata mari, panotonge paactivatewa mhepo yematambudziko. Kuti unozosara werenga mari yako, maproblems aunenge wapresenterwa kwauri anenge akatodya mari yacho kudhara. Ukaona pese paunopromiswa chinhu achiitiki and wakutoziva kuti ndakapromisa chinhu achiitiki, dzimwe kwakune munhu anenge akutorota andorota vamwe vanotorota maybe iri chinhu kuti pane munhu anotoona andoziva ndakarota mbuya wangu kana nenda todaidzwa kubasa rero hazisisina ndakarota mbuya wangu kana murume angati ada kunondiroora hapasisina. I remember I was delivering a certain woman. Every time airota nyoka murume akaita 4 boyfriends wese vaida kuroora vanhu vanotori serious nero but pane chinhu chinomhanyisa kubva pauri. Saka every time aita dream rokuona nyoka panongoona nyoka yakapedza kuzota kuona nyoka yebheshishwekafu mafirst days unongosingazvioni unozoona but every time mukomana pandoramba nemukomana ndinorota nyoka. Saka kusvika tazomuita deliverance then kwakuzoona kuti nyoka yaingouya but ingesiri nyoka yakukanganisa wanga ari mbuya wake vaiuya in the form of a snake. So pane madefine kune zviroto dzimwe nguva futi zvakatitara unenge une zvinhu zvinofamba mumiri mako hazvifambi every time. Zvine nguva unozoti pane chinhu zvinofamba mumusana kwangu, kune chinhu zvinofamba mudumbu mangu, kana mudumbu mangu unotonzwa kuti mune chinhu chitonge chinotorarama, unotonzwa kuti mune chinhu chinofamba mudumbu umu. I remember I was delivering a certain woman we had a very big belly. And I thought ndinonzwa kuti mune chinhu chinofamba mudumbu mangu umu chinondivhiringidza. So all those things are signs kuti unoita zvinhu hapana chinopera, unokwanisa kutanga chinhu zvakanaka, zvinhu zvise zvaunotanga, ingave project, ingave business, haripere mushe. Zvese izvo zvemasymptoms ekuti uri kumonitwa. Solution iri papi? Solution is to break the monitoring mirror and the claypot. Solution iri pakupwanywa kwemira racho. So prophetically what we are saying kuti ndabata mira iri ndakupwanya any gadget iri kushandiswa naSatani
monitor any tracker yakaiswa pauri. So the moment one comes for deliverance, will then break for them a mirror and a clay pot. Why? We are saying kuti kose kune mirror. Remember kuti Naaman paakaenda kuSamaria anamatirwa aona deliverance yake, anoti ndinokumbirawo ivhu remuno muSamaria kuti kana ndakaenda naro kuSiria, kana ndonamata ndichanomira pamusoro pevhiroro. Kana ndamira pamusoro pevhiroro zvakureva kuti ndiri kupi? Ndiri kuSamaria. Prophetically I'm standing in Samaria, and the God that answers people in Samaria achandipindura. Saka isu prophetically kuti patinotora mira iri takusimudza mira rose riri kwariri riri kushandiswa kuparadza life yavo. Saka the moment yatinoribreka, kune vatakatobrekera mira akatofonerwa kuti vaenda kupi, because they know that something is happening. Auchaoneka mira retseda, auchabuda pamira racho ravo, kana mira ravo rinoita mascratches achaoneka, and you are now free to do whatever you do. Wakamboona kune vanhu izvozvo, kune munhu akasanga ndongerera waitaura nyaya yekuti tune murume wako mumba, but wakazofonera kuti kunzwa kuti muri watenga mota. Pana pana munhu akaudzeka. Okay. Tukunzwa kuti muda kuenda kuUK, tukunzwa kuti muda kuenda kuAmerica. Unazoziva kuti nyaya iyi tiri pakati pangu nemudzimai wangu, and maybe takatoita reviso even yacho mukadzi wakaita makowa, ndinomonga makowa. Rete makowa yacho haisiriyo. Vamonitwa basa reizvi nderekuona zvinomuri kuita musecret. Now, ndisati aenda ndikudze chimwe chinhu. Kune kunonzi kudaidzwa kwemweya wako, ndodaidza mweya watafuma. Wobva wabudikira pamira. Ndoti ndiudze kuti tafuma ari kurongei. Mweya wako otanga kufumuka because hauna stature. You have no stature in the spirit. Saka your spirit can be summoned. Yotanga kufumuka pana kuti toda kutenga mota. Ipapo takatoisa 100,000 mumba. All right. Saka wakuziva zvakuita. Then they now devise a plan to scatter. Sezvinoita vanafaro kuti onai vanoIsraeri vari kubudirira. Aimonitor. Onai vanoIsraeri vari kuti ngatichirongei zano rekuvaparadza. Saka zano iri kurongwa because zvamuri kuita zvaonekwa mukembe yemwengi, kuburikidza kuti mwoyo yenyu inokwanisa kuti kuna vanhu vasinganamata even vamwe vanonamata nemweya vane mweya yakareruka, havana weight. Chinoita kuti mweya wako uine weight in the spirit is how much you have traveled with God and how much of the word of God you have taken into your spirit. Saka kuna vamwe vanhu vane mweya iri yakareruka, they are like chaff, they are like a chaff, the wind will blow it away. So unodaidzwa, they will summon you. They know about my plans are going, so they know your plans even though they are not in UK. They know what could next month without taking a motor, next month without tumira maya yako imba, without tumira maya yako mari. Saka tuita say mari yake after tamira kapende my problems. So all of a sudden there are so many problems. So all your plans, they are always deferred. They are always deferred. I will not plan the one day or by wrong. My plans are all yes. To the extent not know what to need, I was now hope. Because that has been their pattern. So all those patterns, they are a testimony to you that you are being monitored. Ngatiti ndini muroi, ndine mira rangu iri nehari dzangu. Ndobva ndafa. Kana ndine mira, ndasiya ndakaisa mazita evavengi vangu mumira. Saka zvinozosara imimi ndauya manje kwamuri solution. Munhu akafanira kudhara, akasiya akatigadzira kudhara. Zvinoshanda here because munhu paakavigwa netsvimbo yake imwezinge yanetsa. Now, that's a very good question, because it's not always panofa mwengi wako paunosununguru. I'll show you something from the Bible. Jezebel asati afa anoti ndikuda musoro wani waElijah. Ndobva auraiwa naJehu nemaimini akasangana naJehu. Now, but akasiya taura mashoko ekuti ndikuda musoro wani waElijah. Zvinonzi mweya waElijah wakazobudira pana Johani Mubhabhatidzi. Ndobva mambo watamba rimwe zuva akati nhasi achatamba ati pabirthday ravo. Achatamba zvoti ndinofamba birthday, ndichamuitira chose chaanoda kusvikira even kumupa half of my estate. Pakatamba a granddaughter of Jezebel by the name Herodias. Ndobva akatamba akabva kubvunzwa nzunodebva akati mirai ndinobvunza mai. Pakanda mai ndoda musoro waJohani. Saka Jezebel akafa kudhara. Jezebel mweya unoda musoro waJohani waElijah.
saka muvengi wako anokasonge akafa kudhara but akasiya aita mhiko. Chine basa hakusi kurarama kwemuvengi wako, chine basa is to break mhiko dzakaitwa nemuvengi wako, whether mupenyu kana kuti akafa. Vamwe patinoita mhiko idzi, vamwe patinounbreaka mwe wacho anobva wafa futi, but ngatiti akakuraya akafa kudhara, but iye ndiye akafa but mhiko dzake dzinorarama because akadzisimbisa. Mhiko dzinosimbiswa nezvipiro, saka hadzinei kuti uyu azofawo. Maybe I collect blood, uchano even afa ungai munoramba muchiitika zvinhu chete. Why? Because akatoseta precedence kuti zvinhu zvinofanira kudai. Saka zvinoenda zvichizikanwa, saka hadi kumonita every day. Akatofa, saka because akatofa hazvirevi kuti wakasunungurwa. Saka you can still come and we will break the covenant dzakaitwa nevafi vakakuroya. Saka mweya wako anokwanisa kufa nhasi, but ndosaka shoko kuti I will destroy the horse and the rider. Because wakadestroya horse chete rinotsvaga mumwe munhu anongoriraida, wakadestroya rider anonotsvaga rimwe horse. Saka witchcraft is a system, the witch is the practitioner. So the system does not die, the practitioner is the one that dies. So you have to deal with them both, the practitioner and the practice. Tichiri pafutura nespiritual wolf. Ngatiti ndauya kwamuri tabreka mira, tabreka hari, ihundu yandatotanga. Yes. The spiritual war ndatichi I have also started because inini ndamu defensive, and defensive yacho ndatoatapa opposite, ndosaka hari nonzi hari yake nemira zvachose zvabreka kwaari. As a practitioner, kuda kuti akutonotsvaga zvinhu zvitori more powerful kuti nai munhu yaatangana nini, like kana papfuti chaipo kana kuti pfuti yandikuita kai haichaita unotsvaga imwe. Hazvitandipindukire toti ngatiti ndakatitadza kurohwa, handiti moya moita zvamunenge maita ndochenurwa ndobva ndarohwa. Uyo manje akunotsvaga 21 toti marriage yangu inosimba because munhu muvengi kana angati handingakunda. Now, that's a very good question. Inini ndinoencourage kuti even takuita deliverance, zvakakosha kuti urambe uri aware spiritually. Kurati wakufanira kunamata. Takukanyira hari takuitira deliverance, but chirega kunorara. Onamata wochi. Kuti zvako zvangu zvichase zvichifamba. Saka unofanira uencourage to pray. I have a very big community yevanhu vandinobatsira. I have a very big community. Almost everyone that I have helped, we create a community where we constantly send them messages, hear their challenges. We also pray together with them, so that it's not only deliverance, we are also building them up spiritual, so that they can also fight for themselves. So after deliverance, I have a very big community in different places: UK, Canada, America, Zimbabwe, Bulawayo, and like now we are just doing mountain prayers where those people are coming, Waningari local, where we are doing. Why am I doing that? To continuously equip them, because as long as you've always been in one battle into another battle. So the good thing is you must be equipped so that you are able to fight. Ndazva kuti unouya handiti ngatiti inini ndiri diaspora, but ndaona kuti kana kuti mweya imomaona kuti ndo zvida kuitika ndingabatsirike sei. Unobatsirika zvisingabviri. Wese diaspora, like I said, I have a very big community of people that I help. One of the things that God has given me, besides kubetsera vanhu, besides izvozvo kuti takuita deliverance, titoriwo nemwoyo wekuda kufudza. Saka munhu atabetsera uyo chichazoitika, handiti? So tine macommunities ari ku-UK, Canada, America, Australia. Those people I've never seen them. Most of the people vandakabatsira I've never seen them. So they will call. There's a call that they will call me on my number. +263 785 602 388. +263 785 602 388. No number, no but and the number. I've heard people tell the number. I only want that number. That's the number that I used for this one. So any other number is not my number. So you have a lot of things happening out there. Saka munhu anokwasandifonera totoita appointment on call. I will deliver you on the phone. I've had people wairusa ropa disiriko on call. I
will call you, we pray for you. People will manifest, will break the mirror, will break the clapboard for you. The next thing is the result. You will see the result. Apostle, kutenda munhu kwakasiyana. Ngatiti ini ndafamba ndazviziva kuti family yedu ndomamirira yakaita. Ndida nodza vakomawo kwavanonyatadza kuti ini zvinhu zvedu hazvisi kufamba nekuti abcd vamwe vati hai wainini life yangu iripo asi ndozonayazama nakadokiti patroputa ndichipanenge aripapo zvinoita here kuti one family member yomirira dzinza rese roya kwamuri yodhiriva. Na unoda kuziva chinhu chese chakava mufamily one chakaunzwa nemwe one saka zvinogoneka kuti munhu one abvise chinhu mufamily kana ane commitment. It takes a lot of commitment. It's not just so ndakanobvisa munhu wese. It's a commitment that you make. Why? Because munhu akaunza case iyoyo mufamily kana munhu ari kuita izvozvo angave one. The Bible says by one man all men have sinned, by one man all men have been restored to righteousness. Saka yes, it's possible. The only thing is, can you meet the demands? If you meet the demands, you can take it away. Kune vanhu my families, even vasingana manje, vari kubudirira mafamily mavo, not because vari connected still, but ngoti mufamily mune munhu one anonamatira munhu wese ari committed on the altar. Saka anonamatira dzimwe nguva munhu anotombobudira dakavanhu vese, but ndeyatoti family yese iwe zvairi. Vanozozviona chikana munhu yewe that person is taken away from them. Kubva gore rakafamba ivai zvinhu zvakatanga kukwira pasi hamusisina munhu anotakura mutoro yenyu. Apo zvazvataura zvogona kunge zvingori izi ndogona kutingamira ndogona kutinga hari ndongofungidza kuti apostle ndiye murwi wangu ndonyorwa zita rangu apostle aiken vanesa mahari ndovanari breka inini zvangu. It does not operate that way. Okay. It doesn't operate that way. Ndosaka uchinoti varoi vanonzwisa zvinhu izvozvo. Unfortunately chechi haisati yazvibata ndosaka vanhu vanochechi vati disadvantage. Varoi vese ndinhu vanodhakod vanonzwisa ndosaka Jesu Kristu namukandoti werima wakangwara kudarika wechiedza. Wemurima vanonzwisisa kuti ndoda kuuraya munhu uyu even atori n'anga anokwanisa kubva kusiya shrine yake kuenda kushrine yemumwe n'anga. One understand yatinoti protocol inoshandiswa muspiritual world. Muspiritual world hamungoite zvinhu haphazard kuti unongomuka kuti ndakutopwanya because iye harangomuka achidaro. There's a specific instruction that was given yekuti even mwari paipa mainstruction muwake arega haungomuke because ndaona chiroto measurements eake aurikuwaka ari kudenga saka unofanira wakatarisa denga racho uchiona measurements uchiita zvauriri. Saka even in the satanic world that is what they've understood kuti no hatite zvinhu haphazard. I will tell you something. Kumusha kwedu taibika doro family yatakazvara paibikwa doro pane chinhu chandakawitnesa one day kwakatadza kubikwa doro rakanzi doro iri rahana kubikwa zvakanaka ngaritambe pacha doro raitwa 2 months richibikwa zvonzi harina kubikwa zvakaita zvakanaka. Mweya wamubhoza hamusi kuribikira imimi muri kuribikira pane mweya watibika idoro saka une weya uri kuda kuti doro racho rose ribikwe nako saka munyika yakanzwisisa zvinhu zviri spiritual chechi haizvinzwisise vanofanira kuenda kuchechi enough takura zibhaibheri rako kuenda kuchechi enough. There are things that you actually operate in instruction. Kuti ndakakuti ndikupwanyira hari maybe I would demand kuti this is what maybe you're going to fast for 2 days. You should be able to go for those 2 days because we are dealing with something because vanhu vanokukonekta vachikuisa pamamira havangotore zita rako weti no sezva vachauraya mbudzi vachauraya mombe pachadiwa mari usiya wakuda zvinhu sezvozvo wakuda kuapiza spirit ine simba yokudaidza mwoyo womunhu kuti muone munhu akanatira. Saka hamotore girazi rako angori ndosaka vanotora girazi rako kaenda utafanira uchaona zvakaitira unongochizviona iwewe. Ini ndakatora glass ndikakutaka kutasa glass ukwazo kana kuona vavengi vako. Why? Because kune instruction yandakapa ku glass kuti ava glass yo apasi pese pauri natural sometimes you're very spiritual tatopinda munyika imweya you have to travel with me takutoita zvakuitika kuno. Saka munhu kuti azobude muzvinhu izvozvo kune ma-instructions anopiwa and most of the time vanhu are not ready for those instructions. Those saka zvita kunge verima izvo zvinhu akaenda norombera business rake akati tikuda mwana toda ropa remwana chinoita kuti asahesitate
haasi kuti asamwana atosama results. But maKristu mazhinji ane vari reluctant vanoti zvinhu zvinoitike. Hakuna chizvinoitika. Hakuna. You keep waiting there. Uchifunga kuti one day zvakoshanaka. Wait, and you still see now that you are actually nearing your grave day. You will die like that. Or even will be worse. Mataura yemi kuti vanhu vanopractice witchcraft vanotinda kuna someone vonotenga vopiwa matools of trade. Yes. Total is spiritual. Imimi munotenga kupi so that ndinotengawo inini ndigodeliver vanhu vari maproblems atikutaura nezvavo. Ndakuudza chokwadi chemahara. Ndozoti nyika ine conception yorwrong. If I was given a choice now, I would never want to be a man of God. Okay. I never want to be a man of God. If there was a way, even as Malaka did not say, don't Asha when you church, that's what Maran did Ash, I'll go and do that gladly. I'll be happy. Why? Why? We carry a lot of loads. The one was not to appreciate. With it, there are people that have helped in quantities. They will never look at you. They think they are wise. Is not easy. It demands a lot of things. Now, if you're a man of God, you're actually assigned. So I found I need to know how to operate it. Not only operating it, I need to be an expert. So there's a training that you went through. Maybe it took me 4 years. I cannot wake up today and be like you. Even I cannot be like you. These are God-given. Where I bought these things, this anointing, it is one, the calling. Number two, ukama unamari. Yes. Saka inini zvangu hapana chindikada kuti kune authority inopiwa munhu waMwari isina mwana wechechi, isina mwana wesangano. Nometa ukanamata. Even Mwari akatopinda mumba mako, kune authority. Kune vanosangano maindi vanamata kudarika mafundisi avo. But wasina authority namufundisi. Mufundisi, it's an office. It's a calling. Saka even ukanamata sei, kune zvinhu zvinotoda muprista, unotenda kumuprista kuti zvinhu zvako zvifambe. Vanhu vaMwari makawanda. Nditofana kuwandisa. Vanhu vane matambudziko vakawanda. Zvine here kwazvinoti uku ndokwazvinoita chero chero. Kana kuti munhu kana achinge asina dambudziko anogona kungotsvaga munhu waMwari obatsirika. Nemukuona kwedu tine maassignment edu ndosaka takatowanda. Chinotiwanza maassignment akasiyana. Assignment yangu ndikwasafanana neassignment A. Saka unokwasakela kwa-assignment A achigogona kuticha zvekuzorwana nemamhepo azvigona. I remember I was talking to another man of God anoticha kuBible school, one of the biggest Bible schools in Zimbabwe. Ndichimuti unoita deliverance here unoticha, ndakaona mamutsaka achiticha kudeliverance. That do you do deliverance here? Vanongoiticha chete. And I man of God, I will never do deliverance. But why? And I know hondo dzakawanda. That's so how do you know kuti unoticha zvinoshanda? Kana vanhu vachida ndovarefera kunavanhu vanoziva kuti ndonini. Saka munhu wese ini ndokwasonge ndiri much in dealing with witches and coverings and altars. It's an area vakanditi maybe ndiite zvimwe zvinoitwa nemumwe mufundisi maybe zveexcellence zveshe ndokwanisa kutotambudzika kuzviita. Saka munhu wega ane assignment yake. Saka yes, unokwanisa kuenda uko zvoramba kushanda. Woya panapa dzimwe ndokunamata ndakamukuona ngokutarisa zvinhu zvako zvotanga kutoita. Agora unokwanisa kusema man of God 3. Munhu unofana kunamata semunamato. Munhu anongokutarisa. Munhu ototi otita right. Kwenda mwafana kunamata zuva kutaura kukuta pascriptures. Munhu achakuta pascriptures angopointa so kuti deliver. Otodeliver. E-level of authority and grace given. Okay. Tamupedza program apostle. Yes. Tutaura nezve spiritual warfare imamonitari. Ma-symptoms so that pavanogona kuti munhu abatira program pakati. Ma-symptoms aungaone kuti iwewe zvinhu zvako hazvisi kufamba mulife uri kumonitwa ndeapi. Mabataura zvichibvatira kuti matsokoro zvakare. Mapattern. Pattern wakona life yako chine zvinhu zvinoramba zvichidzokorora. Zvinoramba zvichidzokorora dzikunzoti pese pakupera kwemwedzi pese ndinoita zvinhu zvisiri right. Pane chinoitika kwandiri anawe
chinhu chakaita futi last month chinhu chanoite nezvi zvinoitika pese paunoita pamiri 3 months une miscare kana pese paunozvara kune family dzoti wakangozvara mwana ari mukomana anotofa ari firstborn zvinombokuratidza kuti monitor why is it vanakomana mafirstborn anofa but kana ari mwana musikana hafi kunoona kuti uyo anokwanisa kuita mwana mukomana vamusame family uyo ofa uyoita mwana musikana uyo orarama but uyo akangoita mwana mukomana ofa kune mafamilies akadaro those are patterns we are being monitored saka zvinhu zvinoramba zvichidzokera kana tine zvinhu zvinofamba mumwiri mako mamovements in your body zvinofamba all those things are trackers matracker wada kusvika pachinhu chakanaka tracker inoactivate wobva waoneka kunzi bate ada kusaka nemunanake misai munana ada kurohwa misai marriage murume wacho ada kufa kuna vanhu vakaurayiwa nemaaccident nemamira aya kuti unototariswa uchienda kumusha kana kumusha nemota vaya mota all of a sudden mota but you are alone apepasina kana pani straight hapana anything but you are being monitored so people can even die through this monitoring mirrors people can wanoita kungangonzi tiradze munhu anoda kuti uraye uburiswa kusoni ubaya munhu uri kwauri maiwekani chii nyamba kune atori mushira ina kubaya abaya glass ana kubaya iwo but spiritually wakutoa say that's how the spiritual world operate so ukaona zvinhu zvichiitika kuti ende chimwe chinhu ukaenda kuchipatara ukaona madoctors asingaone chirwere chako stop wasting your time going there that thing is spiritual we have to attend it from mamiras and playboy unoenda kuchipatara kuti apo pari kurwadza but hapana chiripo taita zvese taita matestes hapana but I'm dying you know you are dying it's spiritual you are being monitored there's a mirror somewhere monitoring you and a clapboard that is responsible so all those things are signs ukaona uchita chinhu chakaramba woita chinhu chakaramba same thing stop zvakabetsera wakaona uchita chinhu don't encourage yourself usateri mamotivational zvezvekutanzi no zvinoita unoona mudanga reshumba kuti dzinokudya because kune zvakawanda zvinoita kuti dzisakudya zvausingazivi saka una waita project yaramba sit down relax look for help you then discover kuti haisinya kuti uri off kana haisinya kuti hauna capacity but you are being monitored so everything that you are going to do zvinova zvinoenda apostle aike vana vakupi ende vanobatsira nguva iyo vanobatsira pafoni here vanoita sei munowanirwa sei nekubatsira vanhu vanotambura sei ndinobatsira mwana uya panapa for deliverance there are many people that come here for deliverance vaima paadresi yacho haina secret handira tisi musecret world haina secret world ndinowanika kudonview yes 7653 donview ndo kwandinowanika number yangu as I said you can call me on my number 07 +263 785 602 388 that's for WhatsApp and for even direct calls tinoonekazve masundays mutown pakuna pachinoina Albion second floor mugym room 2 hall 2 ndomatinoitira maservice na 9:30 to 12:30 that is Marare CBD tinoonekazve mafridays tinoita all nights mafridays healing and deliverance hausatambona zvakadaro kana uchindinzwa ukaenda kuona chinonzi power we don't just talk we are demonstrators of what we do saka mafridays every friday tinoita all nights but nechinamata chiita healing and deliverance and people are welcome but pamafridays vanhu vanotofanira kutaura kuti akuya for the sake of my numbers okay. so that we tell you kuti kune wakwana kana kuti moya because we try to manage my numbers saka if you know you want to come you just call we make a booking yako kuti I know this Friday wakazara we are next Friday this Friday wakazara but we make sure that when we atifonera we attend to people saka tinofonerwa some come while overseas just pick your call me or do the deliverance on the phone mashoko inekupedzisira kuvanhu vakateerera paprogram yanhasi monitoring mirror mashoko angu ekupedzisira kuna vanhu vakateerera ndati muzive kuti zvinhu izvi zvirireu ndezvechokwadi kana usingazvitende wait and see one day
uchazvitenda. Ndinoona vakawanda vakanzoti apostle ndakakunzwa last year wakufona izvozvo because pandaitaura kwauri zveshonge yenyaya because hauna dambudziko. Dera unoona murume asina mumba, dera unonzi muchato wakanzerwa, dera unoti zvinhu hazvichafamba, ndipo unofunga kuti kuna apostle IK. Ndauti muzive chinhu ichi, life yatinorarama iri spiritual, unofanira kunge uri spiritually alert for you to have victory in this life. So be spiritual. If you are hearing me about these problems, please come for deliverance. The Lord will have mercy on you. Another from wherever you are. God bless. In as I've said from the beginning of the program, at Slime Media we say building